samoyo kuramba kuchingoti hapana toone nyaya tikanga imatibhadhara dai mamuri vanhu mangosikoviga hama yenyu motoziva kuti takufutsira hama yedu pakati mwana wedu achengeteka nekuti munhu kana ari vemadrugs vemazuva ano they are uncontrollable. Hapana anogona generation yemazuva ano yemadrugs ukaona mwana wako atopinda into drugs. In fact munhu kwaye haagoni kusikogara mukomboni vototanga kuchovha kaupenyu kekuti tatomarriage asina hama yake inoziva kuti anogara kupi. Izvozvo zvega zvingotipa kuti anga ari munhu dhumahera chero zvazvaita bhurugwa remedzi so long life chero zipi ikaenda kumashure chero zvazvaita chikepe chemudanda haana ramangwana haana future. Saka matozonzwa kuti awanikirwa pakati afa nezvakati maida kutongouya vanhu vekwamabika motongosikonzwa kuti zvazvakamira sei. Simple. Pane kuda kutsvagiridza kunyaya kudaro anotovigwa nemabhanditi zvamataura anosvika pakuvigwa nemabhanditi nekuti hapana chipatara pachingachengete chitunha gore rese chiri mumochari. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Otende, otende, Utindi TV yaba ganjanda uyai kane muone. Nyaya yandinayo nhasi ndeya tetemela vakawanda vari kubvunza kuti akazovigwa here Polite Tafadzwa Mabika akazovigwa here. Right. Ndakutsanangura nyaya iyi ndichitsanangurira Mvangeri Fushai panapa. Ndinombokudzosai kumashure zvishoma kuitira kuti tibatirane pamwe chete tifambirane vainzwewo mufambiro wayakaita. Nyaya iri panapa Mvangeri ndeyekuti musikana watiri kuti Mela anogara panapa tichingobva paRiverside tichienda kuOdzi akadanana nemukomana unonzi wekwamabika kuBhovera Tafadzwa kana kuti Polite Mabika. Vadanana saizvozvo vaiva kudanana kwatingati ndofunga ndiwo mabhodho aya. Musikana wanga aine vana vake tichitarisa makore musikana unenge anga ari muhombe bijana kuna Polite asi hazvina chokwadi nekuti uyu wanga asina chitupa. Polite Tafadzwa wanga asina chitupa hazvina chokwadi. Chokwadi chinozozikanwa kana chitupa chadini chamira. Saka vakagarisana saizvozvo vari pane imwe compound iri padhuze nepamba panogara panoberekwa Polite panoberekwa Mela musikana. Yes. Saka nekufamba kwenguva vanetsana saizvozvo kudaro mukomana akambosvika pakuti ndoda kuzviuraya. Zvinonzi akatombokwira mumuti netambo rimwe remazuva vati ngara wakwira mumuti pamba ipapo vanhu vakabatsirana kuti aburuke zvikaramba asi kapfungwa kacho kanenge kairamba karimo zvairinga mubreni dzake asi akazobudirira pakuita kwake. Kubudirira kwakazoita nepekuti vanga vakuita kunga vari paseparation asi vasiri nokuti zvazvakuti rimwe zuva Mela uri kunana mai vake iye umbori uku. Saka zvakazosvika pakuti rimwe zuva Mela unenge akarara bhawa here kana kuti ameno kwaakarara bhozi unomwawo Mela. Musi uyo Mela asipo mukomana auya nemushonga ndobva amwa padhoo rekitchen yamai vaMela ndopaakafira mukomana afa akatakurwa akaendeswa kumochari. Mapurisa akauya mukomana akaiswa kumochari. Aiswa kumochari dambudziko rakazoya pakuti hapana aiziva kune hama dzemufi Tafadzwa Mabika. Saka takaendapo vakatipa basa rekuti titsvage kune hama dzaTafadzwa Mabika. Takaadvertisa muma WhatsApp, Facebook, YouTube. Zvikatomboita sezvanyarara kuita kunge tashaya.
tikazongowana information yekuti munofamba so ndakukanganwa ikoko kubhoyero kune kunotonzi kwa Chief Mabika achazivi Bikita here somewhere there. Saka ndakatozonzi tatotaura nehama dzacho taona information tikatenderana kuti nditoenda. Ndakasimuka kuenda ikoko ndikasasvika nekuti ndakangoti ndamwanyika chibva ndafonera nehama nevaizviti baba vacho vakati takaona advert so ndiri baba vatafadzwa Mabika. Nditaurire nyaya yacho ndobva ndavatsanangurira mafambiro akaite nyaya. Tobva tatotenderana kuti hapasina chandichafambira kubva manyika nokuti ndaida kukwira futi kubva manyika kuenda ikoko, hapasina chekuchaendera ikoko. Takatowirirana vakati ivo varuchadini, vakati ivo vachauya kuno, vakatoti taakuuya ikoko chidzokai. Ini ndobva ndadzoka kuno. Ndofunga vakuda kuchironga rwendo rwekuti vachiuya kuno vakaunganidzana kasitsika yedu, vakaunganidzana nedzimwe hama dzinenge dzadzisipo pavakadaira foni, pavakandifonera. Ipo pakuungana kwehama ndo pakazobuda pfungwa dzachinja. Ndo pavakazotanga kuti isusu kuti tiuye ikoko tinoda mari yekukwidza vanhu 3 ikoko mberi kwepanyika ikoko kwana Chief Mabika ikoko. Mabika ero vazungunye something like that. Kanzi tinoda mari yekukwidza vanhu 3 touya ikoko motipa pekugara nechikafu tofambira nyaya dzedu, imi motsvaga pekutenga kana kungava kuyevho kana kuti angavhura simendri kana kuti whatever nzvimbo dzamuri idzodzo tochengeta mwana wedu, tapedza tozotangira ipapo kugara matare edu. Havana kunzvenga, vakabva vati imi ndimi havana mela imi ndimi makutorora mwana wedu, vice versa now, nokuti makagara nemwana wedu isu tisingadini, tisingazvizivi. Ndadzoka kuno tataurirana nehama dzamela, ndo mamiri akaita nyaya dzacho. Vamwe vanopindirawo nyaya dzakatanga kusiyana, maonero akatanga kusiyana kubva ipapo. Mai vacho vamela vakati abheda ndimbondoenda kuna Chief Marangi nokuti vanovati baba, ndimbotsvagawo zano kubva kuna mambo. Vachisvika kuna Chief Marangi vakavati iwewe wakauraya here Mabika? Vanoti no, handina kuuraya. Zvikanzi saka iwewe chauda kubhadharira mari yekuti vanhu vane mwana wavo aingoezviendera nenyika vauye kuno ndechei? Avo ndobva vanochishaya zvekupindura. Zvikanzi no, nyaya iripo mwanangu ndeyekuti wanzi wabhadhara mari yekuti vanhu vauya kuno nekuda kwenyaya yemwana watobvuma mhosva yekuti une chekuita pakufa kwemwana wavo. Saka iwo kana usina chiro chavakaita pamwana wavo, sinzi vazviziva kuti mwana wavo hakuchina, ivo ngavachitora danho rekuti vavige mwana wavo. Kana paine pavachazokukwanisai kuti mutaurirane sekuti mwana wavo vaifambidzana nemwana wavo, zvozotangira ipapo. Asi ivo vaita kuti vavige mwana wavo ndiMambo Marangi. Zvapera saizvozvo zvinhu izvi. Mwana uyu akafa 2025 muna September. Izvezvi tava muna February, ndizvo tava muna March 2026, dzava 6 months, hafu yegore haasati avigwa. Why? Baba Mabika vakabvira kutaura kuti inini handiuiba kusvikira mwaita zvandakadini, zvandakataura. Mari yaidiwa apa inokwidza vanhu ava imari
$100, right? Saka ndobva ndakazoita tsvagurudzo dzangu kusvikira ndaona kuti vamabika vari kutaura navo havasiriwo baba nyakutumbura mukomana. Baba namai vakashaya. Ava vandofunga ndosara pavana. Saka tamboti timboikanda mudariro, mungotibatsirawo nekumbo kana painira mukada kuposera kuna vamabika kana kuti kune hama dzamera nemamiro akaita situation. Asi chandakutyira izvizvi ndechekuti kunyangwe vakachada kuti ngatichienda itondotora mufu vanogona kuchimushaya, nekuti uko vanowanza kuti 3 months vakuda kucreata space, vanogona kurigwa nemabhanditi ati mazvona. Saka vanogona kusvika mufi uyu asisiko akachengetwa nemabhanditi, nekuti izvozvizvi taapa 6 months. Okay. Imi pamakaziya hama dzemufi seutindi TV, hospital yakazviziya here kuti hama dzemufi dzawanikwa? Tingati isusu nyaya iyi yanga iri pamapurisa, handiti iri mumaoko memapurisa. Mapurisa akazviziva, but mapurisa handioni vachizoita simba kupfuura hama dzemunhu. Zvakarewo hospital kuti paitwe maprocedures epostmortem, nyaya iyo yakatosvika kwavari zvikanzi hapana chinofamba pasina hama yemufi. Saka yakangofa yakalota. Saka hospital haivigi here munhu nemabhanditi kana ashayirwa hama, kana vakuziva kuti dziri kuziya nyaya iyi vanomuviga here? Hatichazivi. At the same time mukomana uyu chaitokonya kuti ndinofira pano chii? Hatizivi. Aingotanga achingoti ndoda kufa pano. Inini tsvagurudzo yangu yandakaita zvakabuda, handisi kuti ndizvo. Zvakabuda ndezvekuti mukomana uyu anoratidza kuti aitora madrugs. Okay. Zvaitora madrugs aiva ari munhu uya ane kanenge karuchengera kari kuma extremes pamusikana wake uyu. Musikana achinwa futi. Saka musikana anonwa uyu anogona zvichida mukomana aimbomuona aine vamwe kana ari mafriends, handiti uruzona sevanhu vanonwa. Zvaka kazhinji kacho munhu akamwa ari mukadzi anogona kutovavhawo narepa, ndo kazhinji kacho. Saka zvinenge zvanga zvoitika mumadziso mauyu. Ini pandakataura naMela first time ndakasvika dziso rakatsvuka kuti piriwiri kuti ngeropa. Kadinda zvedziso zvamuri kuona zvitete gumbo iri ari kutotanga kutodzidzira kufamba izvozvizvi. Ndaandisingafambi, ndakatsikwa naye mukomana, ndinogara ndichirova. Ende nyaya dzacho dzimwe dzaunoroverwa ndedzekuti warambirei bonde. 1 anogona kungoti uri kudanana nanhingi from nowhere. Saka zvaitaura kana zvirizvo zvaita mukomana ndo vakomana vaya vemadrugs ande mazivona mati munhu wekuti kutogara naye unotoda kutoshinga. Saka kuzviuraya kunetsana kwavo vari 2. Kunetsana kwavo vari 2. Nekuti uyu Mela anenge akazosvika pakuchitora danho rekuchida kuchibuda, akaramba kurambwa. Ane mazvona kuzviurayira kuti handirambi, akazoramba kurambwa, ndo pane donzo renyaya chaiyo rakakonzera kuti munhu azofa. In other terms, Chief Marange vanogona kunge vari right.
ndepapi pangaite munhu angauye osikotorana nemusikana odanana naye. Iye ndiye kaanotora mukadzi wake kuti handi unoona hama dzangu musha kwangu. Kana asina kudaro, mai vamera havana chete kungoti chivanhu, vane vaakutya kuti mweya wacho unozoti haunda panapa, tinozoita kunge tine yatapara. But kana vasina contribution mai vamera, ndo zvinonzi mushonga haunamiri pasina chironda. Vane vasina mhosva, nekuti vairi vanga vachinetsana, uyu nombati ndichakufikisa pakuti haundirambi, handirambiki. But number one, imombe yemashanga swera kuenda mukuwasha wezuva, wokuti Bikita handi pano ndokuziva kuti awanikwe pacompound yekuno kwana Riverside kwaodzi from Bikita. Aive apo pakacha mungani, hama dzacho dzaiziva here kuti ari kupi. Saka unochiona kuti vanga vangosangana nemusikano Sister Georgina vemukomboni vanongoiti ese. Saka hama dzatafadzwa dzadzichida kutongoti ihama yedu at least vatoona kuti kwaafira ndekwakati vangosikoviga hama yavo. Nekuti hapana chamunoda kukoshesa kuti mazondori kuda kutsvaga mhosva isipo pamombe yemashanga iyoyi. But otherwise vanotoda help kwete kunana hama dzanamela, nekuti kwavari vane finger point yekufunga kuti hama dzanamela dzakaita temba around hama yedu. But vaida kugamuchira character kana kuti hunhu hwehama yavo, hwemwana wavo, kuti kana nekuti beanga ari munhu kwaye aipota achidzoka kumusha vachimuona. Kurova kwese uku kuzora kuti anga asingatozikani nekwaari, ende kuzoita kuti atsvagwe kuti imi veutindi mumutsvage kuti tonepi hama dzake. Inyaya yekuti munhu asina chitupa zvamataura haavigisi information nekuna hama dzake kana kokumutsvagira. Ndozvandada kuti imombe yemashanga. Saka vaitofanira kutenda Mwari kuti at least tatozonzwa kuti haasiri mupenyu akafa, pari kungofunga kuti tifunga kuti hamene kwaari. Vouya vanotoda kutaurwa navo kuti hama dzangu zvimwe ndezvimwe mungade kuomesa mwoyo, kuramba muchingoti hapana toone nyaya tikanga imatibhadhara. Dai muri vanhu mangosikoviga hama yenyu, motoziva kuti tafutsira hama yedu pakati, mwana wedu achengeteka. Nekuti munhu kana ari vemadrugs vemazuva ano, they are uncontrollable. Hapana anogona generation yemazuva ano yemadrugs. Ukaona mwana wako atopinda into drugs, in fact munhu kwaye haagoni kusikogara mukomboni, vototanga kuchovha kaupenyu kekuti tatomarriage asina hama yake inoziva kuti anogara kupi. Izvozvo zvega zvingotipa kuti anga ari munhu dhumahera, chero zvazvaita bhurugwa remedzi, so long life, chero zipi ikaenda kumashure, chero zvazvaita chikepe chemudanda, haana ramangwana, haana future. Saka matozonzwa kuti awanikirwa pakati afa nezvakati, maida kutongouya vanhu vekwamabika motongosikonzwa kuti zvazvakamira sei. Nekuziva mwana notongoziva kuti at least tatomuwana, hatimuvigei. Mobatsirana neuyo anga achizviti mudzimai wacho, moviga mwana. Ini ndinotenda kuti kana vanhu vasinganamati, ndiri kutaura zvangu ndichiinda kusaidi rechivanhu, kana vanhu vasinganamati, kana ava vaine chekuita nerufu rwake, mweya yacho nemadhimoni acho anovateerera zvekuti vanonotsvaga kuhama dzamabika kuti atauya iwo tatine chekuita. Kana pasina ngavangoviga mwana wavo vozvinyararira. Nekuti Satani hanyarari pakadaro, anonoifukunyura zvobhondorana yamunyika yemweya. Imwaviga mwana wenyu azorora. Simple. Pane kuda kutsvagiridza kunyaya kudara, anotovigwa nemabhanditi zvamataura, anosvika pakuvigwa nemabhanditi. Nekuti hapana chipatara pachingachengete chitunha gore rese chiri mumochari. Anopedzisira aora kana kuti makodhirums aya, anopedzisira achimboenda magetsi, icho chiri ngomo gore rese. Vanopedzisira kuti ngaavikwe. Zviri pamutemo wenyika, vapuwa simba, votongoviga. Saka nyange vakaramba vachiomesa varikoko, ava vana advice yavapuwa nachifi Marange kuti
imi makauraya ende mubvunzo yo ndowana ndinawo havana here kucontributa kana any element yekuti vane contribution yekuurayawo kana vasina izvozvo zvechokwadi zvekuti tine vanhu vanoramba kurambwa zvekuti vanoti ndozvisungirira ukangondirapa ndo vakawanda pane vasingatodi kurambwa asi utoona kuti vaigara vachishungurudzana asi akuda kurambwa haadi futi asi akamugura gumbo akamutsukisa ziso asi akuti chirinyisi yako haachadi futi anozva madhimoni vanhu vanenge vasina direction asi inini advice yangu ndeyekuti vekwamabika dee vanga vatora unhu hwevanhu vangouya vosikuona mwana wavo vomuviga kana vachimuviga izvi zvekutsvaga kuti tipe $100 vanototsvaga $100 pavanhu vanogara mucompound vanotsvaga $100 pane imwe $100 vanofunga kuti vanowanei kana vachifunga kuti vachinabhadhara guva uko pamweyo vari kutotamburo ukaona vanhu vari kutogara mucompound nekuti hapana compound iri kunyatsofunctiona muzimbabwe ndedzakasara dziya vanhu vangogara muzvimba zviya zviya munofunga kuti vachiri kuwanepi mari vari kunotamburawo chitongowei muvige mwana wenyu moviga mwana wenyu mozvinyararira zvatopereza nekuti imimi veutindi kuvapo kweutindi kuri kutotibatsira zvakasimba nekuti information iyoyi ava vanga vachanetsekana nekuhaundwa nemind yekuti munhu akafa uyu hama dzake ndidzi vanavo ndo yanga yahounding spirit yavanga vanayo mindset vanga vasisazorore nekuti hatizivi hama at least nekuda kweutindi vatozoziva kuti hama dzacho dzobva kubhikita vatozoziva kunowanikirwa hama dzacho dzatozoziva kuti mwana wedu afa dai pasina utindi dei zviri kupi izvozvi uri ngoutsi vachingoti hameno kwaakaenda ava vachingonetsekana naye vachingoti hatizivi hama dzacho saka unotoona kuti dzimwe nyaya dzanga dzichangoda kurova nekuda kweutindi dzakufumuka dzakuva pachena dzakureruka ende zvarerukira kuti utindi yacho nharaunda iri yakatenderedza utindi ine a greater advantage yekuti nekumwe kutaregedza itaure mukana uno kutokurudzira vanhu vari padhuze neutindi kuti it's a platform yekuti nyaya yako haigoni kungofutsirika haugoni kungodzvanyirirwa haigoni kungorova it's a platform iri pachena iri pamusoro pegomo inokurumidza kuita kuti nyaya yako iti bha ukurumidze kubatsirikana rega kufunga nyaya yekuzviuraya kana kuzvisungirira kana kunwa poison kana kudayo nekuti wapererwa mhanya kubako rinonzi utindi vakupe direction uendere mangwana rakajeka. Thank you. Ita basa muvhangeri. Ndisati ndabva pano tisati apeta chirongwa chino. Tine vanhu vanga vachibvunza zvenyaya yemusikana anonzi Tinotenda. Watakambobuda naye pana akambowana futi counseling kubva kuna muvhangeri Fushani. Ngai ndichikuzivisa ipava nenyaya yaTino. Tinotenda kuti vakawanda nyaya yake tauya nayo panapa Tino akazoenda mudare raChief Mutasa. Aenda mudare raChief Mutasa. Hama dzemurume waTino dzikadaidzwa kwaChief Mutasa. Although vakamboramba zvavo kuuya asi vakazoatenda dare iroro. Kusvikira Tino azopiwa advice from Chief Mutasa's court kuti aende kuMagistrate Court kundoita zvementenance. Akaenda ikoko akafambira maintenance yake zvikabuda zvikaita seizvozvo asi mukomana haana kubvira ambobhadhara kana the. Kutaura kuno kana ndisiri kukanganisa ndibatai mushepu musaisa chidhindo kana ndisiri kuita mistake anofanira kunga ane chikwereti chiri over 1.5 USA. Saka izvozvi pakazofambirwazve nyaya yekuti musikana apiwe warrant of arrest, akaenda kukota akapiwa warrant of arrest, akaenda naro pakamba pamapurisa. Saka kutaura kuno ndinotenda kuti at any time munongozonzwa kuti asungwa. Izvo haisichari problem yedu isu. Munhu azvidza mutemo. Wazvidza mutemo. Ameno tunoda kuraramira munyika ipi. Chimwe chandiri kuona ndechekuti mafungiro aiita nelevel raaisa musikana wake ndo riri kumukonzeresa izvozvo. Anenge akanyanya kumuita munhu wake.
zvokuti pamwe haafundi kana kuti haafa kanyike kuita ruru rwedzubvurandi munhu asingazivi mutemo. At the same time paakauya, I remember elder, paakauya musikana uyu paplatform yenyu, mukomana aitomufonera tichitaura natino achimuthreatena. Isusu tikatoda kunyengetedza Tino kuti titaure nemukomana timupe direction kuti nekuti isusu hatipo pakuparadza mamarriage, tiripo pakubatanidza mamarriage. Though Tino anga ari very bitter towards this guy, but taida kupa mukana kumukomana kuti auye pauti TV titaure naye, kana zvichimendeneka zvichigadzirika tivabatanidze tivagadzire. But mukomana akatothreatena akati kana kwepi kwaunoenda kana vauri kutaura navo ivavo tinogona kupedzerana. Zvakatipa kuti tione kuti haadzoreki. Nyangwe tikaisa mwana uyu mumaoko emukomana uyu tamuisa mukanwa mamupere zvekare. Saka takaona kuti regedzai apambe nechannel chaidzo. Saka mukomana uyu level yaakashandisira munhu nekuita override marights egirl child ndo azomupinza muna taisireva nasi. Saka ini dambudziko rangu parali nderekuti ndakutyira kana kuti ndakusiririsirwa mukomana. Why? Because anenge ari kuda kuzviita munhu akanyanyongwara. Ati mazona. Number 1, pamambo Mutasa kwacho anenge aingozvidza dare rachief Mutasa. Ndaizviona nekusada kuatenda. Pamwe pacho mai vake ndo vaiatenda. Kwete iye akari atenda kanenge ka1. Then zviri kubva paMajor Street anenge ari kuresista futi. Ameno tanoziva here kwazvinozosvika. Because ndiri kufunga kuti anga akangwara akakurumidza kuenda kokumbira kumendenenzi osvika pamapurisa okumbira pasati pauye warrant of arrest. Aitenderwa kusvika tine vakawanda vatiri kuona vanosvika kukumbira hama dzangu izvozvizvi zvakambonditi dzvanye ndimbori nekadiki. Ani muzona zvinogamuchirika izvo dhani kuti anodai achidai and the information yekuti ari kufamba sei zvakamira sei zvakadini mapurisa anenge ainayo zvavo kungonyarara. Asingazivi ndechekuti nyaya ye-maintenance ukatorwa ukapuwa 3 months kana 6 months dzawapuwa idzodzo unodzisevha, wabuda haina kupera. Unosvika pane zvimwe 3 dzavanga uri plus iya uri kunzi bhadhara maintenance. Uchicalculaterwa uchirega une uchingoenda in out. Saka upenyu hwekugara uri in huchakurwadza ende huchawanda kudarika kunze. Because vana chiona kuti hausi kuda. Saka ndo zvakangoitira maintenance. Inokurwadzisa kuti pauri kuti in uri kupedza nguva usina chauri kuita muupenyu. Uri mukati muyamwe. Uchidistebwa nemunhu wawaifana kuyanana naye motaurirana. Zvamuri kutaura izvo pasina warrant of arrest. Nemugonero wako bichana uine freedom. Saka kuzvidza mutemo hakuna kwakunomusvitsa, kuita mungwaru hakuna kwakunomusvitsa. Inini ndakatarisa nyaya yake zvangu. Munhu wandisati ndambotaura naye tichichinjana masoko. Asi ndakatarisa zvakakomberedza nyaya yacho. Ani munoziva kuti pane paunoudzwa kuti munhu uyo aimbafa handiti amusati mamuona pamunozomuona mune mangoti saka pandiri ndiri kuona munhu asiri right although ndisati ndamuona pandiri so ndiri kuona munhu asiri right because ndiri kuda ndakambosangana nemamessages aisendera musikana achimuudza nyobvo saka nezvaita musikana yachiuya pano achichema achidini. Saka ndaifunga kuti iri hanzvadzi yake semubvunzo wakabvunzwa mai vake nachief Mutasa. Because dai ari mwanasikana wenyu uyu mwaidini vakazvibvunzwa izvo. Dai uyu ari mwanasikana wenyu mwaita sei? Saka then Tino paakapinda mudare ramambo Mutasa ndakazonzwa mu comment section
vamwe vanenge vakazoblema Tino nokuti akanga achitaura asina mabreak. Vamwe nevari apa akataurisa vanasikana zvokuti munozomuziva ndiye Tino aichema. Akanga achitaura. So zvakaitika ndakutoda kubatsira vanhu vanga vasikuziva nyaya kuti sei zvakadaro. Tino vakomana vari kuko asati apinda mudare, makurukota amambo vakatoona kuti uyo ana chaachabudisa mudare unenge achingochema. Tino ndobva vamutrena, ndobva vamudzidzisa kuti ukapinda mudare pamberi pamambo unoda kubudisa nyaya yako with the confidence. Kwete zvekuchema unotozi namambo chimboenda wozoya ripi rimwe zuva. Saka iye akabata izvozvo manje. Abata izvozvo ochirutsa hake kutaura imomo. Akatanga kutaura mwanasikana zvekuti vamwe vakanga voti ndosaka wainetswa waishushwa naamweni akagara nemunhu wakadai unotaurisa. I-comment section haina kusangana naye vachitaura naye vachiona bitali yanga ainayo nezvaaitirwa. Uye ini ndakaona musi wataitaura naye mathreatens aaitoitwa pafoni tiripo. Ndikaona kuti mwana ari mujeri. Saka kana akutaura zvese izvi vanhu vanongofunga kuti ndo unhu hwake. Mwana uya musoft. Haatodi zvekutaura. Aiti akatangoda kutaura nyaya iyi aitochema. Zvoti kana muchitoti akatozotrainwa kuti asachema. Nekuti ndaitoshaya kuti kwamambo achandotaura sei. Nekuti angotanga kutaura akungochema. Takatozopinda busy kumukansela, kumucomforta kuti atorega kuchema uye arege kuita stress. But otherwise ndo zvakaipira kungoti vanhu vagarisane vachitataudzana nekudai. At the same time vana amwene vazhinji vanotoda kubatsirwa kuti kana muroora auya ngavatogamuchira auya. Kwete wamamuchida kuti mimi wamunoda handiye unodiwa nevanhu. Handiti mazviona. Saka nekuti bemai vakamira nemuroora wavo mukomana uya aizombona kuti mukadzi wangu ndomuda. Plus chimwe chinhu chinobatsira pamataura pamuvhangeri kuti vana vamwene ngavagamuchire muroora auya. Chimwe chinobatsira ipo ndechekuzvibvunza kuti pamakazvara mwana inini angava mukomana kana kuti musikana, maitarisira here face yaari kuuya nayo neunhu hwaari kuuya nezvaari necomplexion yake? Hauzivi. Urungopiwa gift chipo chinobva kuna Mwari. Zvakafanana neacharoorwa achiuya mumusha mwenyu. Inongori gift. Saka hautarisi kuti ndipei zvakati. Kunouya neziso rimwe chete. Semunhu angozvarawo chirema. Munhu ari kupiwa. Ini ndakambopiwa sutu yekuti ndakapfeka makadza ayo aiuyawo. Ndodzoka here kune munhu akadipa kuti makashaisha size. Hazviiti. Because iye ari kutoona kuti ndo yandoda kukupa iyoyo. Idzi ndedzangu idzi. Saka vana vamwene vanoda kudzidziswa kugamuchira muroora. Vana iro dambudziko irorero ndiri kuona kuti riri kumadzimai. Varume havana problem nekugamuchira muroora. Havana. Vangatoenda kune mwana wavo kuti wakasarudza mupanda. Saka vana mai vanoda kutarisisa in and out zvazodii zvikazodii. Ndinogara ndakadzidzisa kuti Satani akaisa enmity pakati pemunhu anonzi muroora naamwene. Iyoyo enmity iyoyo yakadyarwa kare ikatendwa especially nevanhu munyika yavanoti vakadzi vairi havagoni kubika pamwe chete. Ndo inokonzera kuti amwene nemuroora achingotorwa 3 months down the line muroora akutoda kuti deva ndibikisa pamundega. Akutonzwa kuti handichadi kubika maamwene. Amwene wacho akutoti inonetsa kugadzira. Ukaona vagona kuwirirana ndo chinonzi chikristu ichocho. Kuwirirana pamwene nemuroora paita chikristu chinotyisa.
vakawirirana vasina mwari. Aidha murume apa mahwani mwana muridzi womukadzi ndakazviona kakawanda. Kana kuti vamwe vasina mwari vakawirirana vari kuroya. Ziva kuti tino akanzi ropa rako nerangu zvaramba kuti saka zvikaramba kukirika paunhu. Mbamari kutaura nhau yeNMT iyo ndiri kurangarira rimwe zuva ramaipa umwe mufananidzo wekuti unoona kamwana kadiki so kasati katomboone chipfuwa kachitoti hai ndikarorwa amweni anditombojaidzira apa kasati katoziva kuti kacharohwa kana kuti kanenge katofawo zoti ene miri topo kare kutoenda kunororwa kakatovenga munhu atasingazivi kozoti mai vane kamwana kao kamukomana vari kuyamiraora handijaidzi mukadzi wauyu audzi kuti acharoora ndiye zoti mukati umwe nomwari kwaari asi vatovengana vasati vasangana. Saka already mumaindi make ari kuuya asina kugamuchirwa muroona uye ari kuuya akagadzira kuvafixo kuti amweni. Saka unotarisira kugadzirisa zvinhu zvakadaso zvoda mwari, nyasha dzamwari. Ndo nyaya dzatataka kubatirai nhasi hama dzangu, nyaya yamela nenyaya yatino tadzibatanidza pamwe chete kuitira kuti vanhu vanga vaine mibvunzo pamusoro penyaya idzodzi tese tibve tangopindurika ka1. So tinoramba tichikupai maupdates enyaya idzodzo dzinenge dzichiitika. Musakanganwe zvakare kusubscribe kuYouTube channel yaEvangelist Fushai inonzi iyo Friends of Jesus Crusade team. Link racho ririmo mudescription comment section. Right. Panhasi hama dzangu we tinombogumira pano. Senguva dzose musakanganwa kubaya pakanzi subscribe, motena ka notification bell kanobuda ipapo, motifollowawo zvakare kuFacebook page yedu. Ndiri kukutendai zvikuru nekuti izvozvi tapfuura 11k followers kuFacebook page. KuYouTube kwedu ta over 25k. Muri zvidadise imi. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Bye bye. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutakanja waya waita mukurumbira Utindi TV hamakan komana meta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende, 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 utende baba nesuo tasimuka.